what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwata imanya manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe Aiwata imanya manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa The Forgotten Veterans, chirongwa chatiri kutera varwi vehondo yerusununguko vakarwira munyika yeRhodesia panguva iyoyo kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Munozvati panguva iyoyo kwakakuine masekta nemaprovinces avaishedza nemazita ana Chaminuka, ana Nehanda, kuGaza, kutete. Kune vakomana nevasikana panguva iyoyo vakasacrifice upenyu hwavo hwechidiki. Vakati aiwaka upenyu hwatiri kurarama hwaSmith, hwehurumende yeutongi hwaSmith, upenyu hweudzvanyiriri. Nekudaro vamwe vakasiya zvikoro, vamwe vakasiya mabasa avaiita panguva iyoyo ndokuenda kuMozambique, kuZambia, kuTanzania, kuRussia, kuCuba, kuRomania. Uko vakanodzidzira kubata zvombo ndokudzoka muZimbabwe ndokurwisa muvengi. Vakawanda vakafamba munzvimbo dzakasiyana-siyana. Vamwe vane makuva akasara kunzvimbo ikoko nanhasi vachiriko. Vamwe ndovatigere navo pazuva ranhasi vakapona, kwete nekuda kwavo asi nekuda kwaMwari nevadzimu. Nekudaro takaona zvakakodzera kuti magamba amungafe musina kusiya nhoroondo yenyu, nekuti tinofanira kufa mutumbi, kwete mashoko nebasa guru ramakaita mukusunungura nyika yeZimbabwe. Hachisi chirongwa chatiri kutaura nevarwi vehondo vakanga vakabata pfuti chete, asi chirongwa chatiri kutaurawo nevainzi povhu, vabereki, vana Mujibha, vana Chimbwido. Vanhu ivava vakanga vaine basa guru, nekuti dai vakanga vasipo, vana Mukoma havaizowana munhu anovapa information, anovabikira uyewo zvakare nekuvachengeta. Dzimwe dzenguva munotonzwa vachiti pandakakuvara ndiri kunyanga ndakatakurwa nana Mujibha kusvika ndasvika pabhodha reMozambique. Chirongwa chenyu zvakare, kana mine nhoroondo yakakosha yakadaro, tibatei, tinoronga touya ikoko togara pasi totaura nemi. Muchitarisa mavideos atakupai mune zvino zvirongwa, takataura nana Comrade Rex Mapfumo, takataura nana Mujibha Chenjerai, takataurawo zvakare nana Comrade Tears Takawira, misodzi yatakawira. Pane rimwe zita raibuda ipapo. Nekudaro tatera gamba iroro kwaragara zvaro rakati zi kukonzesheni uko. Takati ayo regai tisvike pamusha timbokurukura nemukomana uyu hongu vave sekuru, asi regai titaure navo vasiyewo nhoroondo yavo. Baba, makadi? Ndiripo, makadi nenyu? Tiripo, kuri sei kuno? Kuno kuri nani? Kwane kachando ne? Kwakutanga kachando ya. Kwakutanga kachando zvakuite zvakanaka hazvo nokuti chando chinodiwa kunguva yechando yakachenenga yasvika. Anditika. Aiwa, toda kutenda baba nekuti gamuchira. Toda kuti tibvise zvimwe zvese zvipatigere nhasi, tidzokere kumashure, toziva kuti zvimwe zvinogona kukanganikwa, zvimwe zvinogona kunge zvichiri kuzikanwa. Chokwadi. Mukomana wandakagara naye akaberekerwa kupi, uye mumhuri mavo, mhuri iyoyo yakakura zvakaita sei? Mukomana wamakagara naye panapa anonzi Patrick Shelema. Shelema, Shelema, H-L-E-R-E-M-A. Shelema uyu akazvarwa munzvimbo inoitwa Chimanimani, Urusitu Valley. Uko. Urusitu Valley. Ndakazvarwa gore ra 1950
28 musi wa 2 February. Okay. That's 2/2/58. 2 February ndo musi wakazvarwa mai yangu kuti. Zinotendwa ndo zera. Saka ndakakura ndiri munzvimbo yechimanimani. Baba vangu vanga vari fama. Vanga vasina kudzidza zvefamasi, vaingokopa semunhu aigara muvarungu vechirima nevarungu vechiita sei. Saka vakatidzidzise kurima. Taingoshanda, ndakakura ndiripo kubva grade 1. Chikoro chedu chaiva chingori padhuze nemusha iwoyo. Ndikaita grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Grade 4 hondo yanga yangotanga kuita manyere kupe hondo. Zvanga zvisina kumira zvakanaka tiri mu grade 4 imomo. Yaita grade 5, grade 6, grade 5. Ndinozodzidza kwadzingire. Ndakazochinzwa nokuti mukoma wanga teacher kuchikwakwa school aizwi Philip aidangure mumba medu. Ndikambodzokera pashure nechiti family yedu isusu baba vangu aina vakadzi vatatu. Imba yekutanga yainga ine 3 vana vanova ndivo vakuru mufamily. Imba yechipiri yanga ine 9 vana. Imba yechitatu inova ndiyo imba yedu isusu yanga ine 11. So far imba yekutanga haisisina aripo. Imba yechipiri kwasara 2. Imba yechidu isusu yechitatu tingangoti pa11 takashayikirwa ne 2. Kuratidza kuti namai wechitatu. Saka zvakadaro inini ndaenda kuchikwakwa kwandaidzidza namukoma. Before ndisaenda kwachikwakwa hondo yapisa muma 73 74 imomo. Hazvina kunga zvakamira zvakanaka nokuti tanga takutanga kushungurudzwa. Mukoma ndozonditora kuenda kwachikwakwa. Ndobva ndazobva kwachikwakwa mukoma akuenda kuSierra Leone kuchikoro. Vanga vapedza chikoro chavo vakapedzera kuchikore. Ndokubva vazoenda kuchikoro kuSierra Leone. Ini ndobva ndadzoka kumusha 74. Ndakuita grade 6. 74 hondo yanga yopisa manje. Ipapo takuita grade 6 taitamba bhora. Ndaibata goalkeeper, ndaitamba football. Ndainga ndi mukomana wepashure. Gedhi ndaibata futi. Ndakatomboita mbiri iyoyo. Kusvikirawo tazotora cup 74. Chakanyanya kundirwadza nechokuti nguva yehondo tiri mu grade 6. Every Friday kwaiuya Land Rover yemabhunu pachikoro pedu padzingire. Yaiuya zvikoro zvese zvekwaRusito izvozvo. Saka vaiya nemainjection yavaitibaya yekuti tineti every Friday. Pawakabaya last Friday ndo pavanobaya futi. Ndogona kuratidza so ukona ndo paingoramba vichingobaiwa. Vaizi mitondoro like tati kudhara kwacho. Ndo pairamba vichingobaiwa. Zaiti tikasvika kumba manje. Weekend yese yaipera tisina kana basa richakwanisa kuita. Zvekutoti kana ana mai kana ana baba kana mai vanga vakukwanisa kuti severe chikafu. Nokuti taya tisikachakwanisa kusimudza. Zvichiramba zvakadaro kusvika ana baba vakutoti hazvibatsiri izvi. Zviri nani vana muende henyu kuhondo kwacho. Vanga vakutoita accept kuti titobva pamba nokuti zvaiva zvisingachabatsiri kuti tine vana pano pamba. Zvadaro inini personally ndanga ndisikaratidzi kuti ndoda kuenda kuhondo. Ndaingori munhu anga ari quiet zvakarizi asikatauri zvakawanda. Asi mukoma wangu ndakakura naye wemba yepakati aizwi Maxon is now late izvozvi. Ndiye aitotaura kuti toenda tichi kuhondo. Zveshuwa takazoti zviye rasvika takabva tatora kapu yebhora padzingire school.
gore iroro 74 tachingotora cup yedu iya tichibva tati timu yese yanga ine vakomana 11 takabva tangobuda kuenda kuMozambique straight one time timu yebhora nokuti zvanga zvakuita kuti tiende vabereki vanga vakuita fanike masecurity I can say that one today nokuti vanga vakuti vabereki vodyarana kuti chishano chasvika vodyarana vopanana mameseji kuti mota dziya dzakuita sei dzakuuya tobuda nomumawindo kuchikoro tobuda nomumawindo maticha osara otaura kuti vosvikirwa zvevana vari kupi zozi vana havana kuuya kuchikoro vana vacho saka ndo zvatakazongobuda ndakaenda nenzvimbo yainzwi kwaMutsvangwa takanyepa tichiti tiri kuenda kukota yechechi yeUBC ndobva tati tiri kuenda kukota yechechi ndobva taenda tiri inini koma wangu Maxon ainzwi Peri Madhuku James Makaza taita kati sekuru nomuzukuru ipapo tiri 4 ndobva taenda takaenda kumangundi tasvika kumangundi takatenwa ndobva taenda kuchipunga bhaira ndobva tatena kuenda kuchipunga bhaira taingofamba musango tauti knowing tiri kuenda kupi asi taiziva tiri kuenda kuhondo chete ndobva taenda kuchipunga bhaira takazotransferiwa kubva kuchipunga bhaira the following day racho ndobva taenda kumachazi ndobva takasvika 74 yanga ya 74 end of 74 75 ipapapo 75 iyoyo tanga tatopinda mumachazi mumachazi muya takazoona vana veZimbabwe vanga vakazara ipapo pasisina order yekuziva kuti uyu ndoupi saka taita ngoti chigurupu chemauya nacho ichocho motovaka kamuchacha kenyu kugara saka taingogarawo tiri 4 tichichitumanawo chekudya it was a serious problem vanhu ndopendakazota sokuona kuti zveshuwa is times isusu vanhu hatisiri chinhu nokuti vanhu vakazosvika vakutambudzika takungotiwo kuMozambique ikoko side remachazi iroro vaiya nesystem yekuti munhu akafa so vaiti property yake yese vanoisa paguwa ipapo kana vanga vamapureti kana bhasikoro chairo pamusoro peguwa aingorongedza zvinhu zvake zvese zvaiva zvokuti munhu ngaaende nezvinhu zvake uyava saka nenyaya yekuti isusu vana veZimbabwe taiva tisina kuera vamwe vedu vaisvika kutora vachitosenzesa mabhasikoro mapureti ndomwe taitotora imomo mumashure mekuhwa tichingototi hazvina zvinoera izvi tichingotora chete tichingoenda takagara ipo paya kwenguva yakati kuti end of ndakati munana pakati pa 1975 apo takazozwe panapa nemakamaradi hamukwanisi kugara panapa ngoti vaya pakaita kataundi kichibavawa yaizwi machazi iyoyo yainge ingupe taigara chete takazovaka chaizwi chibawa chaakuzwi chibawawa nhasi chakaruwa hondo tisakachivaka takapuwa riri sango raifamu tavakuchivaka mabharaki edema echibawawa tinoti assembly point yainge ingogara vanhu vaingogara vana veZimbabwe vaigara imomo taigara kuvasikana uku vakomana uku tichivaka mabharaki saka taipuwa mapadza ekuti ndiwo matemo enyu kana kuti zvekusenzesa vaingozwi saka mapadza aya taisenzesa kutema miti yakakura chaizvo tichivaka zvimabharaki tichidaro kusvika vanhu vazara vawanda saka tati garei ma75 imomo nzara yanga yawanda ipapo chikafu chaingounzwa zvacho nemakamaradi achingotutira taibika takaronga kuitirana makambani nevana vadiki taiti vatoto kuratidza kuti kambani yevana vadiki saka ipapo vaingozi kambani inozvibikira isirwa madhiramu ichibikira pane taiti mapuranga fish ipapo fishi dzainge dzokutara dzaiti ukadzibika ukachiisa pamwoto makuseni so yaizoibva kana kuma3 iyoyo sadza iri raibika mumadhiramu sadza iro riri kai zvaizonetsa ndezvokuti pakodya apa kana usika waiti ukabuda nekapisi kakadai nechigunu ichi kakari kesadza uri shasha uri murume nokuti waigubvura changoibva bvutirana sadza nokuti vanhu vanga vakawandisa vanga vasikawandisa saka ndingati ndiri pamachazi apa
ndombodzoka mbichana pamachazi. Ndiri pamachazi apa ndo pendakatanga kunzwa kuti Fererimo hurumende yeMozambique yataurira vakuru venyu kuti vauye kuona vana vari kumachazi kuti tizovakirwa kuchibawa, tizovaka kuchibawa ikoko. Saka ndo pendakatanga kuona kunzwa kuti vakuru vacho ndiani vari kuuya kutiona. Ndo pendakatanga kuona ainzi waMugabe, iyo former president waMugabe, neumwe aingana aizwi Tsana kana ichatondera zvakanaka, nevamwe vanga ainawo Tsana ndio ndakabata ipapo, naiwo waMugabe wakati tazoziva kuti muri kuno toziva tokuonai. Ndo petakazovakirwa kuchibawa kuti yatokuvakawo. Then tiri kuchibawa paya pakafanana panzvimbo yainzi Mangundi yaichengeterwa nguruve nemaPutukezi. Saka imo dzakangoita futi dzimba dzedu dzokuti vanga vazoti ukatoona maigara nguruve kawatoone mumba makanaka. Tori right paya nerwizi raizwi Budzi ipapo. Nzara yanga yawanda ipapo, vanhu vaiita matekenya mukasi mezvigunu umu. Maibuda manozvi matekenya zvaidya imomo zvokuti maichena meso mukatumbura posara poite ronda. Saka unozona naifamba so zvimwe zvaitopinda kana mumaoko. Saka ndochitumburana. Saka aitwa situation yanga isina kumira zvakanaka ipapo. Ininiwo zvangu personally ndanga ndingoripo, ndiripo kudaro nekuti baba vangu tichakura waindidzidzise kuti iwe kwaunokurirawo kuzivi hauzivi kwauri kuenda mwanangu. Unofanira kungora vaiti aitimutsa nousiku, uchitimutsa nousiku tichienda kogadzira mapaipi ekudiridza tichidzidziswa kuti mushini inodai kana wazoona mushini wemvura unofambiswa so. Saka ipapo nenzara zvakazondikonzeresa kuti inini nditi pakazouya mushini waida kupomba mvura yokuti vanhu vamwe mvura yaibva murwizi runonzi Budzi. Ndakaitawo pakaunganidzwa vanhu chikazi aimboite zvemushini kumusha uko ndianani. Ndakabva ndakabuda tsvi apa ndainzi ndizvimwana mudiki ipapo ndakati almost 14 years I think so. Ndinozviziva zvikazi kamwana kanozviziva izvozvo. Ndikati ndozviziva zvikazi aiye zvakatokwana. Pakazobuda aisenzera kuchipanga aiite zvemairrigation aizwi King. Akati neniwo ndikazotokwana iwawo 2. Saka ndo pendakaaponera ipapo. Ndobva tazovakirwa kamba kedu ketaigara isusu nemushini wedu ndaingoerenga. Saka ndaisenzesa uchenjeri hwaimbondipa mukoma wangu aida kuti ndigone histereki. Aida kuti ndigone history kuchikoro, but soro wangu ranga rakati omei mchana. Ranga rakati omei zveshuwa kutaura chokwadi. But ipapo manje njero dziya dzavaindipa dziye dzanga dzouya macho. Iwe uchida kudzidza erenga bhuku, unodai uchierenga instruction yebhuku. Saka ndakati inini ndinogona chete mushini wewe because ndichaerenga bhuku racho iro kuti riri kureva kuti chiitodhairuta sei mishonga. King uya aizvigona takatoita successful. Takatobudirira takutopomba mvura yedu yato nechimwa. Saka ndaiti ndikatenderera isusu taibvumirwa kudhisha pese chikafu. Noti tisi taikontrolora mvura. Taibvumirwa kudhisha pese chikafu. Saka ndaiti ndikafamba kudai mumabharaki umwe asaikwanisa kuuya kuchikafu. Apa ndiri kutaura kutambura kwaiita vanhu. Umwe asaikwanisa kuuya chikafu nenyaya yematekenya aya kana urwere chaiko kuti asimuka achaita. Saka ini ndaibvunza nevanhu vendakadzidza navo kwachikwakwa nevamwe ndakadzidza navo kumusha vanga vakungouyawo kuhondo ndaiwana ndikati Saka ndaiti ndikaenda pachikafu ndodhisha, ndotora dhishi rangu rakadai ndodhisha chikafu pakicheni, ndodhisha futi chikafu pakicheni, ndodhisha futi apa ndoenda kuisa muchiposito changu chendaigara naKing. Ndotutira nemuriwo wacho kana nezvese ndongotutira imomo. Ndochifamba mumabharaki manje ndichitarisa kuti asina kuuya kuona kudya chikafu waibvutirwa nanhu chikafu ndiya. Ndoti iwe ende mubharaki umo paposito yangu apo usika wodya chikafu chirimo upedza wabuda waguta iwe usiya. Umwe ndichitsvaga umwe ndichibatsira vamwe chidaro. Mushure maizvozvo ndakazorwara manje inini. Ndakarwara zvokuti mukoma wangu uya uyu ainzi Maxson, mukoma wangu ndakabva naye kumusha uko akashupika akafungidzira kuti akabudisa manzwi ekuti munengena wangu ndaonepo wafira kana nababa ndozovaudza kuti akafira pakati pachibavavo. Ndakarwara serious ipapo. Ndakazotanga kurikavha mbichana ubva ndasimba. Ndichingorikavha akabva atorwa kuenda kutraining kuchimoyo. Indibva ndasara
ipapo. That was 75 mwana August imomo October takuenda mwana October iko. Ndasara papa pakabva pazouya nyaya yekuzwi endai kuTanzania. Ndadu kuenda kuTanzania. Ndiye kaita kuti first kuchuzwa kuenda kuTanzania. Ndobva ndatakurwa nemadhoji kuenda paDhondo. Ndatakurwa kuenda paDhondo paya. Tasvika paDhondo takumirira manje kuserikiti kuti tiende kuTanzania kune Songamberi. Songamberi group ranga rakaoma ndiro rakasimudza hondo munyika muno. Taya tiri 5000. Saka taenda nezvikwata. Ndaenda paDhondo paya takazotakurwa kuenda muBeira. Tapinda muBeira paya ndobva tapinzwa tiri about 700 if I am not mistaken mushipi yaizwi Mapinduzi. Itaida kuti titransportwe through Indian Ocean kuenda muTanzania. Tapinda mushipi muya. Tatifambe almost kana ndisku semunhu anga chakangoita mudiki kune makilometers ainetsa zvangu. Ndiri mukati imomo munyanza mutiri mumvura umo. Ndobva kwaitiko signal yekuti izo shipi iyo yakatogarirwa. Nemasubmarine anoda kutoirova kuti ipararire mumvura. Saka yakazonga idzoke kuBeira. Ndobva yatena ndobva yadzoka. Ndofunga taitafamba almost 3 to 5 kilometers kana zviriso zvemumvura inasi kuzvibata zvangu zvakanaka. Ndobva tadzoka paBeira. Tadzoka paBeira paya ndobva yapaka yabva yahengwa. I was the first person kubudiswa imomo. Mumvura mayo. Chibva tazwi straight kundege. Kuyaizwi data itakura 93 ichienda kokanda ona Chingweya. 93 passengers. The first ndichibva ndabuda. Imomo yangu ndibva ndananga tapinzwa mudhoji tari 93. Ndobva taenda kudata riya. Kundege yayi. Tasvika mundege yayi takangosvika kupinda mundege. Ndobva tatopinda tamudenga ta about 10 minutes. Tamudenga. Ndobva tatozwa communication uchitaura kuti ndege yenyu kudai yati nonoke mbichana. Kwauya exactly kana mokamuzwa kune ndege yakabatwa yeku-South Africa. Yanga ine exactly yakapendwa zvakaita seflag yacho iyo. Nevanhu ma-air hostess acho anga vakangoita fanike ivo vakagara varimo. Tobva tatonzwa communication kuti dai yati nonoke ngadai mwapinda mundege yasiri yaenda uko. Sure ndizvo here. Ndizvo. Ndobva yatobatwa. Ndo the first ndege yakatanga kuti yepati kuona kwendakaita. Maonere ndakaita yekukapture. Iyoyo. Tiri mudenga muya maingoita wakafanika ingoitika imomo mbuzu mayani kaunga air hostess kaiti mayani kakapu kakada muzotanga tichibva kunzaraka. Mayani kakapu kadiki so geti ineke mazoe. Saka kamazoe kakatire berere mbichana. Ndikawani scones. Nguzongoti bichana ukoro. Saka mwana wayoti, do you like tea without milky, tea with milky, or mazoe with one scones? Zvokaita kama India kakaidaro macho. Saka munhu anotanga kutarisa kuona kuti chihombe ngechipi chikamukavhira kanzara. Masowe kuti one scones or tea with milk. Hauchazivi uri kuda manje kuti ukuda zvese. Saka totokopuwa paya utongodya chongodya icho chotoenda. Takagadzikwa munhu takasvika muna Chingweya. Tasvika muna Chingweya ndakaiswa ku regiment 5. Regiment 5 yaya ine 1000 ma-regiment edu yanga ari 5. Saka tanga tiine 1 up to 5. Saka enda ndiri mu-regiment 5. Saka mu-regiment 5 ndomwe takatrainwa. Taya nemaswahili takatorwa tibva taiswa musango. Mazvipa azita rekuhondo manje. Mazita rekuhondo ndakaripuirwa pamangu pachibawawa. Makapuwa rekudisita rekudhara. Zita rekuhondo ngoti zvinhu zvinonga zvichienda chipisa. Zita rekuhondo ndakazwi Kid. Mutambane ropa. Rinombobvira rachinja. Ndakazwi Kid Mutambane ropa, Kid Mutambane ropa kwesukuna ndari. Rapatrick Sherema ranga achidyiwa manje. Radyiwa neiri. Tikati kuzoti ko mazita etaipuwa ndei kurasisa. Hondo. Saka ndakaenda kuna Chingweya ndiri Kid Mutambane ropa. Takatrainwa. Ndakatrainwa chitaipi chose. Taura zvechokwadi. Takatrainwa gore warfare, regular warfare, kudefende nyika. Zvese ndakadzidza rikwereza rifle,
which is one of the artilleries. Tikangoiswa mabasic medic tichitiswa taitiswa zvese kana kuteya mumba mwemunhu kana kuteya mabubble trips taingozviitiswa mabasic. Kuna izvo zvispecializer asi taingoitiswa mabasic usazopererwa pese paunonga wasakani ngoti tanga tichitaura kuzwi kwemuri kuenda kusango uku hamuzorina muchaona zvese zviriko takatrainwa zveshuwa takatrainwa zvokuti neno ndakafira kuti kana kuri kubva muchipovho kuenda muchimilitary ndarumurwa. Tatrainwa ipapo isikamu tapedza train takaita 6 months isusu esonga mberi tiri Tanzania. Tachipedza manje ndingangoti end off ka 6 months keda kana unozanisa kukwana because kaya ni first trick end of nana ku November 2006 atatopedza training at 2076 tatatopedza training muna October November taita kuita fresher course ngoti takanga kwauswa maripoti ekuti vese 5000 yakatrainwa Tanzania yakwenda komusimudza ma operation zones kumusha ndio ichavhura mazone kuenderera mberi iyoyo rokuti yatrainwa zvakakwana. Saka nanhasi mukaona kana party chaiya kana hurumende ikabvunza kuti wakatrainwa kuTanzania haina doubt newe. Unotoziva kuti akaibva chaizvo. Paya tobva tichidzoka zvikati there is one instance ndiri kutondera ndiri muTanzania yekuti takabata mukomana aicommunicator takatrainwa naye. I can't remember the name rake chaizvo. Anga aine watch yanga iri communication. Ndope ndakatanga kuziva kuti communication inosenza kuti chii. Saka maTanzanians veMasai vakazwa pane radio iri kubata padhuze apa. Munhu ndiye aitocommunicate nanasumiti kuti training yapera vanhu vaya vakuda kuuya. Ndobva tatombomira almost 2 to 3 weeks here tichitsvagirwa yekuuya naye kufamba nayo. But group rakanditakura ndakatakurwa tiri 140 mu-Nigerian jet. Ma-Nigerian cargo ayanotakura vanhu aya taitiri 140 taitozokutindwa. Taitaka tine equipment yedu yakatokwana kuita full equipped soldier chaiyo. Tapinda mune takatera Zambezi nejetia tichiuya sika kumkuba kuMozambique amene ndizvo kumakuba mnero area iro tiri kutete province. Group rangu iroro taina tiri 140 patasiwa ikoko. Takasiwa patete. Tasiwa patete it was just a matter of kuti takuto deploy. Inini ndikubva ndaitwa chikwata chandakapuwa chaina vakomana chakazona Rex Nongo ivo chenda uko. Ndobva ndaendawo kuchikwata chaenda kuchitepo sector. Chitepo sector vatapinda kuinyanga kunyakomba. Ndoko takadeployiwa. Panyakomba vanakairezi pamhiri pacho. Paya nechikomo chiripo chiri akaita L formation like. Chine ninga ichocho. Ndobva takagara. Tichita kupinda chidozitaurwa nakumwedza yanga ari mumusha akuziye zvemusha. Ainzwi ana spaka. Ndiye yanga komanda kuzasi ikoko. Kuinyanga ikoko. Spaka yabva zvabatapuwa group rake. Sasa tsonda inomwe ainzwi mutonhoza zvinopisa mukumredi. Saka pendakarara pagomo apa. Ndakarara kudai. Ndiri pabako paswero. Ndakazonzwa kutonhora. Munyama kutonhora ndichidayo. Ndona wakuru. Nyoka chaya. Ndakakudai. Yakarara paside inini. Saka ndozoti nyoka inotonhora naye. Saka pendakaitarisa kunoti nyoka ndakangoita fanike kuiginota pana chendaita sei chendaona ndakazongoona yakuti ubva yaenda ubva tatorwa ndautaura zvangu navanhu vataura ubva tapinda takasvika muna Kairezu maibirwa. Kairezu aifira vanhu vakawanda asi inini ndekuti kumusha kwangu ndaigara kuna Rusitu river
kuna Nyahode River. Saka ndaya ndiri vested hysteric munyaya dzemvura dzokuswima. Ndaiziva ndo makabva zino rangu iri. Nyarzitu River. Nyahode River ndo makabva zino rangu iri. Because ndaitupira kwenda pasi chaipo. Saka mazuva acho ndaitupira ndakatsinzinya kudai. Ndichibva ndadhumira. Padombo remvura. Hafu yacho yakati ndinetsa yakazobviswa kuTanzania ikoko. Asi yakachinetsa yakati achabvira kubva zvazobviswa rese zvaro. Zvakasara rakangodaro. That's okay. Saka ndaibatsira mamwe makomrades anga asikagoni kuswima. Ndichiwayambutsa neimwe povho yanga ichida kutibatsira yai. Sezvo mambotaura kuti povho yaibatsira nokuti nzwara imwe chete haitswanyienda. Haitswanyienda ndikubva ndabatsirana tichibatsirana ndapira takaenda muNyakomba. Ndomwe ndakatanga kuopareta muNyakomba. Nyakomba ndakasangana na comrade Spaka anga section commander. Ndobva watitora nana Mutonda Ziropisa. Chikazi your first battle guys. Tiri kundokorowa Nyamarupa camp. Takundokorowa Nyamarupa camp tikati azvishuwa chinja taiti naruka rehondo. Kuti azvishuwa tutumbendokorowa ina ndine AK yangu. Yanga yakanaka. Pataenda kuNyamarupa camp usiku takaenda advance kuma 99 usiku azvishuwa takaibomba. Ndope ndakatanga kunzwa kuti ndakuridzira muwengi futi ipapo. Takarowa. Zvakanaka tobva tatita pane macasualty mashoma ananga 2 here anofa zvavo vakangokuwara tobva tadzoka zikazi vakomana abve kuTanzania bvuti vanorova. Takukuisai kuadvance. Tobva taenda munyanga range. Tabira kuenda kuNyatate. Tabiswa kuenda kuNyatate kuya tobva taopareta zikazi tiri muNyatate takambogara mwedzi. MuNyatate inyanga area tiri kuseri kwegomoka. Inyanga area saka taita ane jinja kuti hondo ngairohwe kweko kwaya kusikachanyanyi kuwanikwa mabhunu anga akungotizira ukuka. Ati chiko chiri kunetsa. Taiti neuna mutonhodza dzinopisa manje. Taiti kangoona kuti ataita 2 days 3 days tisina umborongo mubushi kana hondo yekuti tiriwo manje takaurira kuno kumushana training yese takaita. Get away man. Tobva taenda manje kukafanira toenda kutoilet. Tosvika ikoko katamura futi toridza futi vanhu vobvunduka vabaridza futi cheche maona cheche ndio hondo yacho tinourwa hondo. Zvikazava vane jinja ngavaende kupi ngavarambe uchikwidza kuenda kucheko kusikararwi. Tinodakaiza kuti avachinjwa section. Ndachinjwa section paya ndaiswa mumachendambuya. Machendambuya maipisa. Machendambuya yaipisa gomo rinonzi Mupururu riya ndo raikemba masoja irori vachitora nemabhainekura vachititarisa. Maipisa kuti muti zuva kudai musina kudzi kuti hei kunyepa tarova tikati kunyepa ikoko tarowana navarungu machendambuya kusvika zvanzi uyu ngaachinjwa ngaende kupi kuDedzo. Ndikati right kuDedzo yanga ya 77 iyoyo kumana Juni senguva dzinedzi. Senguva dzinedzi taenda kuDedzo kuya Dedzo takatambirwa nemakomrades akati wandei. Ana Zivai Uchada, ana Giboni, makomrades aiondana ana Godfrey Meda. Akati wandei makomrades imomo. Meda nitori naye kuno. Atori muGrindero. Nana TZ waya tasangana manje. Tiri muDedzo muya ndobva taurwa TZ takasiyana masection. Nana oni takasiyana masection asi nenyaya yekuda kungoridza futi takazosanganzwa TZ aisenzesa kamota bhombo kake tiri muDedzo.
Ketaiti kambuya kaduri kambuya nehanda. Ini ndaya ndine AK. Tipatirwa hondo dzedu mudedzo dzedu takaisenza. Ngoti taiti sina zororo manje. Taitopinda mumapurazi ka strategy yedu ngaiti tikangoenda mumapurazi torova mapurazi kuti twasauya mudedzo kuti disturbere povo yedu. Pakatanga anozi makabichi aya. Taenda kotuta taita tisati chadi kubikirwa chikafu nepovo. Toda kutora ng'ombe dzawarongo tichivapa uchibika. Anchishamiso chendakaona chendombofungudzira kuti iko sei zvisikanyatsi kutreswa zvinhu zvakadaro. Ndotaiti tikatina ng'ombe tikadzisa mudedzo muya manheru kana dziri 15 tidzaiti makabichi. Kwaizosara kuedza kana kuti ndotsvaga pakaorerwe ng'ombe kana ropa racho sairiona. Midzimu inonga yaraparadza. Inini ndaifamba kumashure taiti tukaitinwa ng'ombe. Inini chakazoita kuti ndifambire kumashure kwamakomuridzi ese kazhinji kacho. Inyaya kuti pano umwe komuridzi wedu airapa. This is a serious story right? But zvaitika muhondo. Kana komuridzi wedu airapa. Petakaita conduct akabva apfurwa. Kudzi. Ainga ne medical kit. Saka enda ne Romanian rifle. Say AK. Ainga ne B10 Russian AK. Saka paakapfurwa chibva afa mutukura. Ndakagona kubata kotora medical kit. Pandatora pfuti yake. Pandazvibereka. Pandatiza nazo. Ndakazotera chimuzuva zedu. Kuti zvakanaka. So the medical kit itoipa ni manje munhu wacho muridzi wayo adi afa. Vanhu vakati aitora wacho ndiye muridzi wayo. Ndikati ndaingoita mabasic mishonga zvokungozwawo kana munhu aizwe first aid zvinofamba sei. Ipapo ndo pakatanga mashiripiti angu. Ipapo ndapuwa kit iri ndatobereka ndabva ndapfugama ndakumbira pachivanhu ndakumbira kuchivanhu chitaisenzesa nokuti taisenzesa chivanhu. Ndakumbira kuti bhegi rindatora here mushonga. Takufamba asi ndakaisenzesa mushonga ndabva ndachinjirwa nepfuti ndapuwa B10 yayo ndakuisenzesa. Saka makomuredzi aya ndakurapa kwangu kwendainga ndakuita manyingo yahondo. Ndaiti munhu akuwara ndaite zvokuratidzwa kufesi. Fishe ndaiona Dr. Chuya meso kwangu upinda mukiti yangu tisina kurara feya so ndopinda ndingoona munhu zvainge picture upinda mukiti mangu utotora mushonga ndotoona mushonga uyo ndototora ndotopa munhu. Watodini ndirifange ndikuona picture iri kundidirect kuti tore zvakatiita so kana kubaya injection ndakasvika ndakutobaya ma injection zvokuti nanhasi ndinongosvika paari ma injection kungojunga chete handina kana bala ndambona nozita ndinokubaya kusvikira zvaramba zvakuchoramba zvichiwanda manje. Ndakasvikira pakutopinda mumahospital tichitotora mushonga. Tichitora mushonga tichionganidza tichitora pavanhu. Ndakazosvikira pakusvika yekuti ngwe profession isina kuzoenderera mberi zvani nyaya zvinoitika kana kusungurisa akadzi naenda kutosunungurisa muhondo imomo totaura kuti ngaasunungure so kusona ndakasona. Munhu akambodamburwa zvidya izvi tikatosona nemutsono dziya dzokusona munhu dziya tosona. Anaenda kutora zvoti ukabvunza na tears simakomuredzi ndinofara nawo vese vanondiziva vanotonditi doctor. Vanotonditi Dr. Wadikid. Dr. Wadikid because zvese ndaita chivanhu ndaingoramba kana muhondo kufamba kwetaita kuita pese hondo yanga yapisa munana dedzo meso tichibuda takazochuzwa section yedu 312 yevanhu vemuskanzwa. Yainzi awango vemuskanzwa chete ngoti taita kunetsana munza kwaya kune system yekurovana iyaya kuti waita muskanzwa warovana umwe
saka isi tayatoramba kurohwa manje. Ndobva tichacho komanda ainzi Philip aibva pamurewa ainzi Philip aite basa rekudourova vanhu echiite defense takadzidza kuTanzania iya kudo kuti iye ugara pakati uko koisa masection section saka taimurambira manje. Ndopa akazochuza kuti section yega yega vaiswa nemusikadzi asikadi kuteerera orders dzangu ini ndoaisa kupi. Ndobva tazochuzwa isusu kuenda kuDedzo. Ndochakazoita kuti andibve kuDedzo kuenda kuMakomo kunana Dirihoro kwana Mupaziriko ndoko takazonyanya kusenzera section yedu tiri ikokoko kwetakamboberekerwa Masaga neMared Indians echiti tanzwa kuti zvimagandanga zvinoita sei zvinokupinza imi zvinokungositora usiso Masaga ipapo takavharova manje tiri mwana Mupaziripo muya saka vakomana varimo vanasotoziva kuti section yainga munonzi Jombo Boys yainasokuita zvebasa. Takagara takata kuitawo inini personal yangu inini yanga yakatisiyanei zvendaifamba nichiita mukati mwehondo because zvimwe zvanga zvandibata zvaita fanike zvirutibata pachispiritual kudai. Saka ona makomrades akasondiri fair ndai kwakati because naenda kusvike pastage yekuti ndikakumbirira inini apo kana zvinhu zvashata ndikakumbirira paivhara muti ndobva ndakadziti nyika inoyera paivhara zuva raivharwa potoita mhute potoita kuti anokurudzira kuti rich taamurichi raamuti. Saka tairamba nichingodaro panenge panetsa makomrades panenge panetseka tisikachazivi kuti taakuita sei ndini ndaibatsira kuenda kokumbirira nokuti kana mumabhesumu tairara mumasango mumapako taigona munana Dedzo muya taira nemapako arimo etaitopinda rimwe bako ririmo rimwe rekuti tikadzika kubva kwana Tarambamwe tichidzika kuende kumapurazi evanhu vatema uko ine bako rimwe taipinda imomo rekuti waiti ukapinda imomo bako imomo kana wakapfeka sutu yakainwe zvakaita sei nemushini ukarara matombo arimo saimbobuda kana tsvina pakati paya nemvura yakachena yekuti taingomwa uko rataiswera izvo tainyanya kupinda imomo kana zvanzi zvinhu zvaoma varungu vari kutiita mopo apo Dedzo iya yese nese mapurazi yese kuende kumarondera vanga vachiita mopo apo munzvimbo iyoyo taipinzwa mapako imomo torara zvedu toswera tirimo wazoti wakubuda mana kwati waizoona pamusoro pananga pakatoridzwa chii wakagara varungu mabhishu aripo echitochira si vanga vasikatooni tiri pai tiri pasi because of mapako. Saka ndichizombopedzisira ndoti hondo itairwa ikai it was not just a ordinary war yainga ine chivanhu mukati hondo iyi chinova ndicho chisina kunyanya kukosheswa. Saka ndiri munomu mazongo imweni ndomboshaura mashoko ekuti ndarwisana newe wandirova wapedza kundirova kudaro kouya referee utaura kuti ndiani anofanira kutraina umwe fighting inini iwo wandirwisa ndiwo nditraina munhu awina ndizve no system yandiri kuona yakashata. Saka imomo tanga takuita zvespirit kuti hondo yanga yapisa manje tinana Tieza ndopanga pakutamba Tieza takawira waiti iwo kanonoka kuvhura safety catch yepfuti so kuti uti barata kuridza iye anonga atokanda kudhara bhuzi motonyaradzwa nebhuzi ratofara. Tanga tarohwa hondo zvokuti tanga takuti nguva yana Muzoreva yai waikanda mapepa amuzoreva yai dzokai kumosha achiko isi taingozvidhirowa kuseri kwepepa riya ramuzoreva riyai tonyora tezo onyora zvombo zvedu onyora mazita edu ipapo onyora kuti kana muchida munotiona pamupazviripo kana kuti munotiona patarambamwe pakati muuya ipapo tinonzi Njombo Boys titodya nemi nhasi paDirihori camp tiri kudya nemi ipapo nhasi manheru ende zveshuwa taiti tingadaro taitoenda
tosvika totobhomba kutobhomba chaizvo takapedzisira takudya sadza pawadhirafu section yangu yeNjombo Boys yana Rex ndiyanga ari commander Rex akazouya mushure ana Faraine Mose anga ari security nenda ngori medic but mamwe basa rimwe ndaita ranga rakati wande zvaro hazvina basa kuti disclose kana kuti yanga iri ngoyo totofambira izvo kuti zvichidisclose wanawo no secret yatikuramba kuti muende naye iyo inini zvespiritual izvi vanyanye kuimba neni makomredzi wavo because nguva imwe ndainasoratidzwa kuti chibva yapa chita iso ndaiti ndikati no ngatibve panapa hapana aindiitire naro totosimuka toenda nekupi ndoti ngatidai totoenda petinongobva paya tichingobva panapa kana neparodhi apo pemabva paya potoridzwa pfuti tatosunungura tatobva ipapo ndo zvainyanya kusenza kwendiri kana kutsvaga nzvimbo dzekuhwanda taiti tikasvika pane tingati yanga tiende pabira rekumbo nzvimbo inoita svika ine tisaridza pfuti ngatitanga kutsvaga pana mambo kana sabhuku wenzvimbo tikaona sabhuku wenzvimbo yatomutaure chinangwa chedu chitafambira tamutaure chinangwa chedu pamwe taibva ndaudzwa kuti achada kumboite nharo asi mukada ado kuita nharo rovai sabhuku kana mambo rovai uri pamusoro pavo imini ndimi munovadirecta zvokuita zvinodiwa newepasi kuti chiitai zvakati chiitai zvakati saka basa iro tairifamba naro tagumisira takudyira pawadhirafu pana fata anga ari pasi takanjarikwanisa pawadhirafu apo wadhirafu mufata uyu taiti tikasvika nana TS takuda chikafu aitiisa kudining revana vachikoro todya ikoko iyo enda kugedhi fata enda kugedhi ozwa mabitford ouya emabhunu kitikiti ichiende kuhedza kudai ichida kugarira isusu ikokoko ouya ombopekemba pachikoro pawadhirafu paya kafata kaipenga ikapo kaipenga kataura kuti bhai pano get away tiri kudya sadza tiri kupi then kune gomo riri uku kachikomo kari kuko kwewadhirafu toke taitobvetsa zviri toenda ikukutora titotoona kuti mabhunawo kuti pamwe taitotozai vachiregerai kuita sei kusaridzira nokuti muri pane vana totoregedza toenda redu mapoko mwedi tisaitoridzo futi zana zvakadaro titaida kusavhaiva chete ndoti zoti tapinda mumapurazi emarondera kudai macheke ese taiopareta imomuya kuende kubatana nevakomana ehwedza inavabana vaiko vamurehwa kudai saka zvetaita ndezvokuti taiti tisasashupa vabereki nenyaya yechikafu tikangofunga kuti nhasi toda kuodyira pamurungu unozi ganda muguru papurazi ipapo manheru kwaungoti tsva chitongati taamudhuzi taswedera topinda mbovho tobata kana tobata wene kuki kana ani totoenda naye taitopinda nekuti munoziva rongana kuti chibva mugaraji makapaka mota mukati opinda nekadhoo opinda mukitchen opa order yaari kuda kuna kuki otoenda kusitting room kana kuti kudining paside ndizvozvo isi taitoteera tobata tazosvika akadai ari kuerenga newspaper kana kuerenga bhuku dai ototoona isi tatosvika tatopinda mudining nana TS aya kudya kwedu nana Marshall nana Farai kwaiyo kudya kwedu kokupindire mudzimba kuti aita kutoti wasting yekuti tikutsvaga kuti uchazoya nguva yekusango tokurova kana uchasoja kwacho saka zibeta to remove imi muri mumapurazi macho tisare tichidya isusu mumapurazi imomo muzoona saka taita kuita marondera yese in terms of yeJombo Boys ndaioparitana na TS marondera yese kudai yese namacheke yese mabhuno nguva ineyo vanonga vava kutotisa toenda kumarondera kutaundi
kogara ikoko isu tosara topinda mudzimba tokinura mwanga wakutosiya makii kuti ukaona vasvika vakomana vapei makii kumakuki avo nemateateka avo vakupei makii isu topinda totogara mumasofa takutanga kutobika tii tichiva kana cheese takutobika tii tichidya tichiita sei saka petakazofunga kuti no let's go and fight timborowa ndege mbichana apa ndo pakatsva matenge ayaya isu tana tears taya tiri musango reprince edward tiri dotorowawo ndege ipapa takazodistebwa nenyaya yematenga kuti kwese kwaisa chiedza ndana tears takati tichombo boys tatambira mwana sekamwe taiti mugwenga rine mashure aro saka this is nyaya yekusvikira hondo yapera yasununguka gentlemen ndine a serious story about the country. That's why I was saying refer after the war. Hondo yakupera tabvunzira mudzimu yataisenza nayo taikwadza mudzimu yazishiri yedenga famba nechapungu nguva yehondo ipasenda penyika mudzimu homwe yacho yaigara paruware vanozopa zviripo paruware apa hapana mbobvira patsika mubhunu kana muprofeya kana tsakutsaku kana chii isi taitoti tikaona zvashata toenda paruware ipapo tosvika togara aitauri kuzi imimi ndimi muri kuvaona ivo havasi kukuona ito tavaisira jira chidema zvoshuwa pari pachena takagara paruware sezvo takaita tona munhu echidarika apa kunasa kubata chokwadi chokuti haasi kundiona munhu anofanga anosvika akaita on guard ari maprofeya asi waizoona akusvika padhuze nemochinja oisa pfuti pamapfudzi kuratidza kuti haasi kuona imi ndiri kuvaona ivo havasi kukuonai taisa jira dema egaya vaende saka hondo yakupera kwakuitika matoks kuna anarangista uko midzimu yakanga ichitoitawo matoks yanga ichitososa hondo kuti hondo yakupera chikazizvo hondo yakupera mausuni takaunganidzwa tiri chikwata chedu nemudzimu wezishiri yedenga tiri 12 Nyombo boys zvavakanditaurira tinogona kutaura mastages azvo ndo paya kuti musahwanza chapedza kutaura zvimwe zvinogona kurwadza asi this is part of the truth ende muchatozviona kuti ndizvozvo chaizvo mudzimu watigadzika kudai ndiwo wakanditi iwo ndonokumbirira pese panonga panetsika makomedzi nguva yehondo pese paiita midzimu pabuda pabikwa doro rewadzimu pese nii ndaiti ndikasvika ipapo ndaitakurwa mudzimu mukuru unonga uri panzvimbo waindifukidza jira rawo unofukidza jira rawo wotora pfuti yangu wotamba paidambwa zvakasimba mudzimu uyu wakazotitaurire kuti hondo yapera vanangu makuenda kumusha kusangana nevabereki nehama neshamwari hondo yapera makuenda kumusha asi chizwai ndikuudzei muchatambudzika kwenguva yakaterebei muchitambura chaiko kuti vamwe venyu vachafunga kuti chandakaendera kuhondo chii dai ndakaziva ndisina kuenda kuhondo vamwe venyu vachasvike pakusaa kuda kutozikanwa kuti ndiri ex-combatant vachawanda kudai nekutambura kwemuchaita vachadya musimu makarwa hondo ndini ndakabvunza saka ngatirwe hondo yacho ngaienderere kupi kumberi kusvika zvanaka mudzimu wakati aiwa chakatarwa kudenga ndo chakatarwa pasi nguva yekugara musango yadini yakwana makuenda kumusha zvichakutorera nguva yakadini sekuru wako itsakutsaku baba wako waimupa mpurazi muzukuru wako wanga ari mupfoma army ndiani kana mbuya iri kana ani
anga ari kubato revarungu, iwo ndiwo ega comrade. Asi muri kuenda kosangana pai pamusha. Zvichakutorera nguva yakadini kuti wakonzwisise iwe. Ati zvinotora nguva because kana iri mavhoti muri kutaura kuti mavhoti unonga une vhoti 1. Iwe anonga ari mavhoti mangai? 4. Saka unonga wakatorohwa. Asi makuenda kumusha. Tikasi tionga tapera ka TTS. Tionga tapera ka kufa. Mpunzo wakapindurwa kupindura yakazwi unomuziva nehanda. Sikazi kesi takati nehanda yakana hwema wakatina. Vanhu vanyanza. Ndobva watora ivhu kudai. Semunhu. Bvarudza ivhu. Chikazi akarudza ivhu echiti mapfupa angu achamuka ndiani. Tikati ndine handa. Azanga asikadi kudyawo rifa yenyika iyi. Anga achidawo semunhu anga achirarama. Chikasi iprocess inguva. Chichine nguva yacho, generation ine nguva yacho, generation ine nguva. Asi nyaya iyi haiperi iri kuenda mberi. Chizwa ndikuudzei vanangu. Magara makore anokwana kuita 40 emakore muri pasi poudzanyerere, muri kutambudzika. Asi makore echinge apera, uyo munoti mutungamiriri wenyu, taurira nyaya yakaitika manje. Yakatorwa 1979. Uyo mutungamiriri munomuona tova Mugabe. Sindiye anonga achitonga makore enda kutaurira pano. Asi mabvire achazoita pachigaro. Achazoshamisa nyika yose. Nyika yose. Pasi rino rose. Zvichashamisika nembiri yaanonga ainayo Mugabe. Yekutungamirira Zimbabwe. Mabvire achaita panyika hii. Achashamisa pasi rose. Sikanzi okay. Tikati sakanaka. Takara. Tamunyika. Andizo. Indakapinda muNational Army. Aya mashoko aitaurwa nguva ya79. Andizo. Endanga ndakuchitsvaga. Mashoko aya zvikazi kuchaita upo ndoda kutodza mashoko aya ndozotaurika history kukupinda kwendakazoita muarmy. Kusvika pendiri nhasi. Andizo. Sorry yenyu kupedzera nguva sindanzwa matauro kuti kana mangwana. Saka ngasvike mangwana. Ngasvike mangwana. Saka mashoko aya ndaitaurwa nemudzimu nguva yehondo ndichiteerera. Chikanzi nemudzimu uyu ndati muchatambura mukuru wenyu uyu. Uri kuona vakuru wenyu vose ava vari pamusoro ava. Vakuru wenyu muri kuona vose vari pamusoro ava. Muri kuri kwahondo mudzimu ainditaurira zvese izvi. Handiti muri kuri kwahondo muchiti mumwe rimwe famu rimwe rimwe, mumwe famu rimwe rimwe, mumwe famu rimwe rimwe. Kazingana masununguka kudaika. Chazoona kuti vakuru wenyu vari pamusoro apa vachiita 2020 mafarms. Vachakurasai. Akuita zvichazoita mubvunzo pasi rino rose kuti zvomairwa muchiti 1 man 1 farm. Kwava ne21. Zviri kureve kupi kuti kudini. Mudzimu aitaura 79. Mashoko andiri kutaura izvozvo nda 79. Kazi mwanangu ndakandikuudze. Kuchaita opposition. Hombe. Munyika. Hombe. Opposition. Inonga yakabereka varungu. Zvokuti munhu wese munyika achafungidzira kuti pati yaya yakarwine nyika yayi yakurohwa yabva. Asi hazvigoni kuti itike chakatarwa kudenga ndo chakatarwa pasi. Hazvigoni. Kuchaiti chinonzi chamupupuri. Chamupupuri chinouya sei vanangu? Ndoda kuti munyore, ndainyora so. Ndokuti munhu anga amedhike kaanga avested izvo zvakawanda. Ndaipota ndichinyora. Chinyora ndoda kuzozvimaka zviri izvi achirarama.
Kazi mukaona kwaita opposition hombe nonga yakabereka varungu musiyoti zvinhu zvakuswedera. Opposition ichakundwa nechamupupuri. Chamupupuri chichauya makuti munhu achaenda kovhota takovhotera MDC ndakutaura sei. Takovhotera MDC zvaitika ka. ZANU-PF yapera basa. Asi munhu echipinda muballot box takaitika 1908. 2008. Takupinda muballot box echovhota achavhota paZANU-PF. Azota paZANU-PF osati ndaita mistake man. Ndavhotera chikupa akovhotera paMDC spoiled paper. Umwe achati ndavhotera paZANU-PF naye ndisingadi ngandingosiya zvakadaro ndokushuta kuzichaitwa. Kuti mhepo chamupupuri chironga chakufamba chisikadi kudzosere zvinhu kupi kumashure. Mushure mezo zokuchana mvura yakawanda. Mushure meizvozvo ndomuchaona muchaita mashipiti mwana mvura yakawanda. Zvichadini mukaona nguva yakukwana yekuti munonga marasana musingachazivani kuti uri kupi. I'm very happy today. Today I'm very happy. Sure. I'm very happy. Zviri mutsananguro izvi vaita izvi zviri mutsananguro yehondo ya 1979. Amene wanga wani makore mangani? Kana fukidziro apapasira ya 1979. Mukaona motsvagana nengo ari kupi nengo wangu ari kupi. Muzive kuti mhepo yemaisenza nayo nguva yehondo iyayi, mhepo yemaisenza nayo nguva yehondo yangu yakanyura inonga yotanga kusimuka manje yoda kusimisikidza chiro nechimwe ndechimwe akudzoka pahondo yangu yekupinda kwandakaita ame. Ini ndabva kuhondo nyika yasunuka ndabva mudedzo ndakaenda ku Assembly Point. Asi ndichiri mudedzo ndakwenda kuhondo takaita pampa zviripo paya nepane dewedzo takaita bira ritakaita pakabuda midzimu yakati iwe hondo yapera usikuenda kumusha wega. Andati zvimwe zvironge secret asisiri secret. So udoti sikani auendi wega kumusha kwako kwakaberekwa iwewe. Uchaenda na comrade asati asvike kumusha kwake achapicheka kuti ndinoda kusvika newe kumusha kwako ndikutitsanangurira hama dzako zvawaita muhondo iwe. Midzimu yataura zvichaitika peuri. Ndizvo ndizvo izvozvo zveshuwa. Takuenda kuma-Assembly Point takaenda tese ku-Assembly Point. Tasvika ku-Assembly Point takapuwa zvima 200 zvokuti mumbofamba muchimboona timhuri mumboona timhuri yakati yangu ndaibata asi handiite izvozvo. Ndoda kutombotanga ndasvika kumusha kwako iwewe kid. Ndiani manje? Ndirei Dzenga. Asikuziva kuti ari kupi mazuva ano. Ndikutomutsvagawo asina kumbozwa teze charoti anenge akashaya. Umwe akanongedzwa futi ipapo saka akashaya. Ati hazviiti kuti ndiende kumusha kwako ndisati ndabva kwamutoko. Asati ndaenda nokumusha kwako iwe zvakave. Ndikati ndiyo nyaya yayi yakatorwa nemidzimu yatiri pabira paya. Uyo akati hazvitoiti ndotoenda newe. Zveshuwa bhazi kumusha. Takasvika mvura ichinaya. Tichingosvika pamusha mabhunu abva asvika nekaRand Rover. Mabhunu 2 munhu mutema 1 neRand Rover bva asvika. Statement zitanzwe kuti pauya comrade panapa. Saka zoti ndabuda ndayamudhaning wababa. Kati chishamiso here chamuri kuita ichi.
inga takazwi pfutisa mabharaki wane amari ko mimi mauyani pfuti panapa asi muchikuda hondo ndangotaura statement iyoyo wakabva watendeuka nechimuroro ndirovha chavo ndokubva watodii watoenda kati kana madaro tendikotorawo dzedu pfuti dzacho nokuti muri kutiteera kati tiri kukona vabereki vedu ini ndobva ndataura kuti ya ndiyo nyaya yembutaurwa nemudzimu yemwe yacho Rewe akati asvika musha mangu akatara chitaura mwana wanyuyo aiti tingandishupika waomberera pokumbirira ndiye aikumbirira kuti zvifambe maningi ameti aipinda ndiye aikumbirira tichifamba ndiye aita sei tete vangu aizi Mandemo nababa nana mai pane kasisi kangu aizi ane vana ake vakura atava munhu mukuru anga achiri mudiki nguva iyoyo sasa mwana uyo wekuita chapupu chemwana wedu uyu ngatimupe mukadzi baba akati aiwa ngatimbobvunza munhu auya naye wacho kuti zvinoita here zvomuri kutaura natete izvi timupe mukadzi kasi aiwa kana abva ndibvunza ndikati inini tsananguro dzakataurwa nemudzimu andinombonzwa kuti azope mukadzi indazvone zvazaziswa hazvo yekuti auya zvinineni echitaura zvindaitaura nozvainga zvichiradziwozi inini handigoni kuzvitaurira zvizvaitika pendiri saka uyu ndiye auya kuita witness naika izvaitika pendiri saka hasisi anombonzwa nyaya yekuti umupe mukadzi ndopakazodzime nyaya iyoyo yokupa mukadzi atadzoka nhare wangu yatadzoka kupi kuAssembly Point kwedu kuya ndazotorwa kubva kuAssembly Point asi tiri pamudzimu apa tasara nababa akanditora kachiwiriwiri ichiitiko chakaitika tiri kuzadzise chivanhu kutaura kwandiri kuita nyaya iyi kusimbise tsika dzechivanhu mazona baba wakanditora wakaende kune mudzimu waaiziya waiye munzvimbo inonzi Ndima kwaRusitu chakaite chishamiso because vaigara pakati pagomoso vanhu vepamusha ipapo vakashamisika mudzimu wabuda watogara watopfeka machira wakamira watogara watotigarira isitase tasvika ushamita sekuru wauya mudzimu wauya seiko panapa pasina chitano vakazoona isi tasvika nababa wangu atiya masvika makadini mudzimu wandiwe naye ndakamirira pana mudzimu wakangotaurira baba kuti zvawaudzwa nemukomana wakauya naye ndizvo izvo ukagadzirisa mwana uyu zvinhu zvichakuitira zvakanaka asi mukaregera kumberi ukandoni zvakaita sei zvakanaka chakachena nochaimuchengeta nguva yehondo ndicho nguva ndehondo ndairirwa nemunhu aiti Hitler yanga akaita mukaradhi mbichana petairwa hondo ti mudedzo anga akaita mukaradhi ayani vaitoti aitoda asi aida bavo kuridza pfuta kana hani dzimba dziri apo idzo akaridzirwa pfuta ari ikoko kana kutoilet uko aizotoridza pfuta asvika pendiri aitokorora kusvika pendiri oridza pfuti saka ndozvendaitsva ndakufananidzira kuti okay pana ainzi Cobra nofunga ari mugrupu redu iro futi anonzi Mukamba something like that kana ariye ndisina kukanganisa nene yake aiita futi the same thing tapedza kunational army ndatorwa taitwa test ya paAssembly Point yekuti tiende kucadet kuGweru cadet kuita maofficers ndachuzwa ndiri panumber 2 ipapo kuenda kuGweru kucadet academy yavo ndibva maAssembly Point ndasvika Marusape takupinda Marusape mutaundi meyo tibva kuinyanga pfuma yakabva vavhiri mapuruvheya ndo yaiti drive ndobva ndakuwara unoona pane mbonjera nepapapa akuwara sasa zichatei toende kunational army watokuwara unobva ndaadhimitwa ndobva ndauya kuKG6 ndakagara muKG6 musina kana chinonzi comrade maisvika macomrades 5 vaibva vari pamabhuraina vaiyanana Munyaradzi
Waenda isara ndiri ndega. Murungu aindirapa. Akachinja shift. Kuita night shift yokuchengeta ini. Kuti aizoti vanhu vese ndairara mubhedha ndairara navo aya mafuma vachitotaura hondo dziri ndakakwarira pazvipo ndakakwarira paSand Beads ndiri kunzwa ndiri pamubhedha saka ndasandofunga kuti statsuwai Murungu yanzwe history yangu yehondo nokuti ndiri comrade aziva kuti vanhu ainawo muno mumafoma ami saka munhu wangangomuka wari wangauraya munhu ndikazobatana nenyaya yehondo azo ndaurira paya Murungu yandobva andibvunza uri wede kuita chiri ndaita medhiki ndairapa asi ndairapa zvespiritual asi saka une chipo chakanaka mani Rega ndikuti wapona ndikubatsira uende zvemedhiki ngati apo azvishuwa ndakarikavha Murungu yakataura munyaradzi yaya ari brigadier anga ari comrade wedu ndinoda kuti uyaende kumedhiki zikazi mwawirirana papi mwawirirana papi zvinoita izvozvo azviite izvozvo ndobva anditora kubva andihaira rendirobva ndiri 1 nomwe dhiraivha chikazi ndaimwa mukanda kutongogara Assembly Point kuchipingi pandaenda kutongogara koiya personal iri chiri kweri izvozvo anditi taamunyika tofanira kutodzidza mabasa kuti zvitinakiro pamberi hapana chazoramba chiriritira munhu hapana taenda kutongogara kuya nomboita maarguments nazvo kutongogara svika kutongogara tatogara mumaparaki vapaya kwauzouya vakomana vakwedu vechizanira vakabva kuLibya vakabuda munomu this story inogona kurwadza asi ndizvo zviri kune vakabuda 1979 hondo yapera kuenda kumusha vakangosvika kutorwa chienda kunana Libya kunana Ethiopia kotrainwa handizvo vakazongouya muma81 chichiko kana muma80 nyika yato yasununguka ndobva vazouya makomboredzi otofasikaia kuti vakanga vabuda handizvo ndobva vaongouyawo kuMozambique vakadzidziswa chimilitary training chimilitary police saka vanga vakuchiita shoko rokuti sorry kutaura zvakadai hazvina grudge hazvo asi zvinhu zvaiitika vanga vakuita kanyaya kokuti isu toda kuita against vakomana vairwa hondo mwakasana sasa muchiona apa ndiri kuedza kutaura kuti munogona kuona maproblems paanotangira ekurarama saka vanga vakutirwisa kangoziva kuti yakarova hondo stake ndakarova 76 77 78 79 ndiri musango inini ndakabira bhodha rekuenda kuMozambique 74 end of 74 ndikazopinda bhodha rekupinda muZimbabwe 1976 nanhasi kugara kwendakaita pano aisa ndabuda munyika muno ndakazotorwa kutongogara chibva ndaenda kuRuwering Barracks kutraining ndakatrainwa mubattalion yainzi 26 Infantry Battalion 26 Infantry Battalion was deployed kuDarwin pane border gezi paya ndopayakataka kuvhura tisi takavhura ipo paya tavhura ipo paya tatigarei ndakangogara nguva diki unga 3 months 4 months tagara ipapo ndobva ndachuzwa ndobva azi yakudisbandwa battalion because yaiye makomrades chete yanga yakangomixana kumakomrades kumachef kumacommanders asi yanga iri makomrades chete mazanira chete masona but kumacommanders yanga yakamixed mazipura nemafoma nemazanira yanga yakamixed nemafoma army asi takaita vanhu vakafungidzwa kuti ukomandi yese ichauraiwa nokuti nguva iya yanga yekuuraya vanhu yekunetsana zvakakonzesana mutumbani saka isusu
battalion yedu yakaita discipline tiri mahove tiri nari mazanera akaita discipline yaita discipline ndobva yazinga idisbandwe yadisbandwe yofikisirwa mabattalion anga ari fixed akasangana ayaya saka inini ndiri umwe wanhu wakavhorwa imomo HQ company yedu yakabvaiswa mu2 brigade mu2 brigade ndakasvika nousiku ndakasvika usiku mu2 brigade ndasvika mu2 brigade usiku ndopaya pakutanga mahovhiohovhe kupandukirana zano zapo chichi paya tikazi kustate house toda kuenda kustate house. It was 81 1st of 82 82 ndabva ndabviswa pa 2 brigade ndakapinda pastate house paya nousiku panongoiswa maposition nevamwe ndaya nawo usiku patangokata state takazofuka kwaedza pastate house pana tichiende kobhesa mukg6 tika pastate house tichichengetana kugavi aya tichachengeta vakuru aya tsananguro dzese idzi tinadzo hati kutofamba nenyika. Ndakagara pastate house ndatrainwa ndiri musoja ndiri mubig company taiti kungazwa kwazoitwa military yakazoti ngatiite sizing yemaparade takatanga kumira paparade yeairport guard of honor tisi takaitanga guard of honor tichikamirira napresident tichibuda uchipinda namugaba ndakazoti papaya zvikazi vanhu vari kutraina nini ndakazoti 83 ndikati ndigai ndimboita kakosi kangu kekudriver mbichana ndobva nangoitawo ndichiponitsenga paduty ndichienda koita kakosi kekudriver ndobva ndaita kaclass 4 kangu ndobva ndapuwa kasalisensi kangu ndobva ndafurira nameda ari papa tichigadha pagedhi paya pamugave paya pagedhi pastate house paya yaimira usiku hwese ipo paya yakadai straight zvokuti gondo rinouya richikuvhara richikumhara pahofu waingobva zvacho wanga usikabvumiri kuzunguza kana kuita sei wakamira paya une green suit yako uri sei hautauri nemunhu ndikati meda chaguma rini shamwari takamira panapa meda akati shamwari todini vakuru edu havadudi tiende kuzvikoro rokuti tisunungura rokoti ndimuri royal saka tikakubvisai panapa imimi hamuzoiti sei tinozosara tourayiwa panapa saka imimi garaipo asi kuti impawa vasi kuda kana toita sei shamwari ngatimboende toite kabasic mechanic kuspaces college toenda sei shamwari basa hatisi kuita panapa ndikati meda iwe zvotoita ngatipa vanhu ma-hours edu ekushanda tichivapa ma-hours edu ekushanda isusu tichienda kunight tichisiya vanhu ma-hours edu ekushanda isi tichienda kunight tozoona zvinoitika pamberi meda akati hangatiendi saka taiti meda akamira uku ndakamira uku tichitaurirana izvozvo usiku pakati pousiku vamwe se vanonga varara manje tichitaurirana kusvika program yedu yabudirira takupota tichiti uku spaces kwaidiwa kubva 5:30 kusvika na 6:30 waita ma-hours ako iwawo todzoka kubasa saka ma-hours edu aya ekujuta aijutwa nevanhu manje ngoti kwai kuchakachenaka iwo otisiyira majutis epakati peusiku manje chando chorova kana kuti haikona kutaura vanhu vanonga vakarara isi tobva kuspaces kwedu kuya tosvika tochita sadza watipedzera futi kazhinji watipedzera muriwo manje kusiya sadza riripo pagadhi kapasoja vatotenda zvavo zvekuchikoro isesayachagada panapa akati vapedzere muriwo saka takazwa takubva nekarakito kedu toya todini tozotira pakati pozvipaya togadha zvikao takabudirira takaona kaclass 3 kedu kemechanics nameda akatokaona vaya tobva takutodini chikazi nainzi mupepeta yasergeant major wedu wecompany asi vatoita maefforts awaya regai titwaise kuHQ company vatogara vari ikoko vatoite zvemechanic tisi takatanga workshop yestate house it was PG workshop tisi takaitanga nameda tiri 2 vazafana vatoite zvemechanic vatigadzira tichitorwa tichigadzirisa mota tichigadzira tichiita experience kusvika inaya nelicense ka
kwazozi kwaMugabe kudiwa chi kudiwa vanhu vane macivil license kuti vadhiraivhire escort because kuitira insurance yegovernment kana pakaitika maaccident kuti izoona kukava. Hino ava vane zvikwangwari avo zvearmy ava hazvichadiwi ikoko akati kuchinja kuri kuita mutemo zuva ndii ndakapikwa nomwedzi ndega ndobva taendeswa kusemedi Mountain kotrainwa saka haane license kudhara ngatingovatraina zvedu zvinodiwa paescort zvisiwa taiskidhiswa muoiri unofanira kumisa mota isati yabuda oiri yese kuti muchafamba nemahigh speed saka munofanira kunga muri very alert dzidziswa zvakawanda trainwa paya ndichingobva ikoko recommendation yangu yakabva yanyurukuzi ichingobva kuno training straight pakedi kamotakedi ndakapasira murodhi ndina examiner zavo yari kuziva zvavari kuita isuwa pepa rangu richienda kustate house komanda anga aripo akati aiwe mangwani ndori pajuti hatisitsiswi pepa ini ndakambojamba kapa escort pacho ndichiri trooper isai ndadriver ndiri paescort ndaimbojamba tichiita semakambani tichijamba tichiskuta tichifurengana Mugabe. What is the sense? Ndekuti president kana kungaita hondo imimi magadhi masoja kufaya kwabva aya masiya aya ichi ungoita shuru pana president kuti asafa iwo ita shield. That's the course. Ndoinoda course yacho. So you be shield. Kana bara rikauya zibai president ronga rakabaya iwe banda soisa kumoto kodriver kuya ndakangodriver kubva mustate house kuenda kuMunhumutapa zichidzoka the following day zikazi akomana siyaiwo polisi akati makamuona kupi driver, that's the best one. Ndianotoziva kufurenga zvakanaka akati ndaiona paya ndaijamba ndipakazoita zvese ndaiona zvese utraina ndakadhiraivhira president ndiri escort yemasoja almost 15 years ndifamba naMugabe ndiri kumashure ndakazogumisira kungoziva kuti vaungozikanwa zvana Changara vana Kwainona vana Gutu Makeno mabrigade ava vanga vakungoziva kuti kana Mugabe akati ando kuenda kuroad kuHarare kwaMutare by road kana Bindura by road ndozoti inini ndinyari off ndaidaidzwa kutouya ngoti vaizoti paroad haiwa ndaiseva naye ndisikatongona basa nazvo vamwe vaisara ndokuti mota dzaifamba kufamba mazuva acho kwaiva kuchitonetsa because kwaiva nemaambushka ekuti unofanira kuita anti-ambush kuti iwo ukatya kufuridza pfuti mota ichifamba unozosara kuti mota yadarika kudhara ndakasenza zveshuwa gara naMugabe. Mugabe ndakazosvika pakuti ndiri paescort ipapo ndakazombosvika kupinda naye ninga yepachirororedza pachinoi caves. It's another story. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumakomo yewondo aiwata imanya dakabatesa tichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo aiwata imanya dakabatesa tichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo aiwata imanya dakabatesa. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.